Saka mdala munetwani Alexander Nandara saka ndamobvunza ndamotana na Blashekom munowaza muna Chatimo kwana madhabhu uyo sheki kwana uyo wangu wanombotamba naye anonzani madhabhi kawana namadhabhi kundo zvakatu ndiye wanowandopinda naye remawindo ndiye ndakatomboenda chida ndimona ndakumona makambodyawo stew here yaipiwa pastor dada apa nini ndine varungu kana stew yaipiwa kuniki inonzi kumaimsodzo handina yainge iri sei aiwa handiti zvinhu zvaingopiwa nevarungu kunzi vanhu vakabikwa zvakabikwa kudhara but ndakaona mumarengenyo kudhara zvaipiwa kudhara isati yaindependence mune makore mangani gore rino 2024 mune makore mazvaro gore ini ana manyida akuru wama 70 ndiri wa 1955 asa munofanira makambodya sichuka handina kana ndisingaoneki kana ndiri kuHeathcliff aiwa manga muri kuno aiwa Heathcliff yanga isati yako madezi Heathcliff nenyowani apa kare Heathcliff yatiri sinyowani kuno yekutanga kaikuwani mabvira kudhara muchigara kuHeathcliff aiwa panapa kandopatakurira panapa ndozvandikutaura manje apa kuti chiitawano zvikona vanhu vese vaigara muno vazhinji vamwe vakuwadzana vamwe vakubudirira nditi vakawana mastendi ndozvakaitika inanga ndingori panapa ndichibva panapa ndaisenza kuya Zimbabwe ndaigara panapa ndichisenza kuTresken ndaigara panapa panext penyu paigara pana keke taitomboita spending part makati keke taurai chaizvo chaizvo panext penyu paigarana pana panis panonzi pana panis makati keke ichi keke zvinoizviriza maita spiring but munofanira kurohwa kwese kwakuna kunze anokutaura kuda taitorwa zvaityisa zvisingaiti imimi manje tichitopinda zvishuwa kurova simbi marathon apa kopi pagomuna harara kusenike tatosvika iyi yekuskyline uina keke aimhanya aimhanya taimhanya kutendera sokubuda nenzira yegwetu yekuairport iyai tobuda nekumatatu uchijoga kushowground ndakagara kushowground kwava kuine kiti yeboxen wakaiona yainge iri mushowground titaurire iyo pandaonekwa naLeighton Schoolboy unogara kubiwe yakanga Leighton Schoolboy yakambingauya kustodadu aivacharinja zvoke zviya zvakavarohwa nablaza nakeke kustodadu ikoko nyaya yekuda kuzvita ane bandi ane uku manje akatomboda kutoti itonzi titambe naye kuSports Center akaona maroero andiri kuita bhegi anaunaka akaona akabvunza ndabva ndazoenda achitamba manje iye Leighton Schoolboy achitambawo nemwe mufana aifight yacho yakaita draw zvibhakira zvacho zvaingorovana zvakangoenzana draw match ndopakazonzi akashaya nditi kota bebi nata bebi tandiro adiki taivaona mufaro vachiti bera achirova bera nouyo ainzani sisha vengurombo pakanga wina sisha pacho pairara pachiridzwa wina ngororao ndo mabokisi adziva takaona iwayo nauyu Gilbert Joseph taimomufundisa kuita spine wasina kutamba nawo ndaana rufunzo ana mosquito ndakumbotamba nawo Gilbert Joseph nawe yazorwa bega uya mosquito kuno kwanga asingatambire vaimboona zvimwe zvataikuita ikokuva kuitwa kuti ikoko taitotukwanana ndakausei zvidaro nenge ndakadhako asi makana ndiri soba nenditorirai but mairova vanhu zvekudenhwa kuvanhu vanongodenhwa unozi vanhu vanodena kudenha ikoko vaidena pamuromo kona naWilliam Busani uya tisingamboda kuonana nawo inda aiuya kuno kwavo pana dada mukadzi wake aiwanda panapa William Busani aini chikanga asingadi kundiona
ainguva yechikuti zvaike zvaita zvezve achipfurosa pachienda kwana dadu uyo mukadzi wavababa aseka mateni ndiye aitamba aiza dumisani ndiye aitamba nani nemukadzi waWilliam Bushani. Saka William Bushani zvainetsa kuti mukadzi wangu akupinda apa pana zana futi ona. Saka zvaimunetsa aingotenderera semunhu una ndisingatambe naye wandaitamba naye umona kumaraini kwavainza Staben Bakasi wamuzeva Staben ndiwo andaiwirirana naye manje ndiwo anga ari magenga angu iwayo kublazi wangu munomuziva posi ndobe haidraisa ariwati iyi ningi musaisi ndimuzivo mother mamukapo anga ari mudiki kwamuri ne5 years ini tatiri madhara emamuri madhara achitapera maita kuti akutopinda ma70 atiri 70 taenda tatachingokurawo tiringori vanhu right taane vazukuru. saka musikanza but makadenwa munomamisa kaipa tikata tikakubvisira hembe yangu kuti inovimba zvisingaiti but hazvina kunaka mazuva ano unogona kupfurwa mazuva ano handiti kavari kuzvipfurai vanhu vasingadzwi adini saka munhu ukatoona zvatakatogara izvo so zvitori bo tichitandara zvedu time kawairesi kapinda takunzwa wairesi zvidu kana tisino hatina mari tongonyarara kungaende kupine kungaende kumaringenya kwakavhara kwajabudani kwacho kana kuenda unenge wangosindikirwa ndienda bati saka kugara pamba kuritori right ndati ndikambodonzawo zvangu ndiri kuno kana ndakuzodzokera kundakunotanga kuti wozvinyora uku kwetcliff kunobowa hakuna hauna tara vandaitamba nawo kandiwo ana Joseph Matata vangani patimu renyu chairo mabest friends enyasa best friend kwasara bule angara muna kumusoro kumaringenyo chobva kabatsirwa kake mujawo ndiye the best kozi takwana Gushers womaspeaker box kuna 4th makuziva Gushers vakambotanga vari A1 kasitiri 1 ka muna 5th vainge vari matinzi kana mwacho akashaya ikoko ndokwandomboenda ndaimbotambira but mazuva ano kwana bigu zvinonetsa kuti munhu ungofamba kuenda usingachaziva kuti kunani kwakasara kana chinoitika unovwanzi haanzwi munhu iyeye anenge achitsvageiko iwo unongori munhu unenge uchida kurudunura brain yako kwavaimbogara unongoti ndegani munhu uno kuti vamwe wangu vari sei ndikazodzokera kuti ndinenge ndakutiwo zvinyowani saka ndinoitiwo zvegarden izvo zvokurima izvo ndibatsira tikirina so mawindo iwo aingada kukirina tichikirina mawindo pamba zvinhu pachiratidzwa kuti panogara vanhu nekugara chete tisingaharasani nevanhu munhu ukaona kuti munhu ukaona kuti hausi kukwanisa kutaura naye ita seusingaone uende watozvibva asi ukavhurirana maziso kudai zvinozvisira ifanka mombe zvinoita mombe zvimabhuku zvikaomesa muchipa so chakangouya hatizvi chimwe chatobayiwa ipapo kutonzwa nzi mutore mombe yenyu vanhu vakutodya nyama ndozvinoita mombe zvine charenyi adi ndozvinoitika manje ini ndingori bho zvangu tototi ndikamboona ndakupedza chimorisai hama dzenyu dziri kunze kwenyika kana dziri muno ataura kuti ndini ningi ndikumhorisa ningi ndiri kumhorisa kuda ndiri kumhorisa rodin kwamarowa ndiri kumhorisa hanzadzi yangu sister ndiri kumhorisa babase kai Martin ndiri kumhorisa Bernadette ndizvozvo. Saka muna vanhu vari kunze kwenyika vanhu vari kunze kwenyika vamakura nawo variko zvawo but kure zvinonei ayo ndiwo vatoda kuti mumhoresewa nemazita kuti ari kupi kana ari kuLondon moto ari kuEngland UK Victor munomuziva ayo ungomhoresa icho tiri kumhoresa Victor munodei ari kupi ari kuUK iko vamhoresei vese nofuti na Gordon Gordon Mapika
Godwin Magoja aisenza kuya Zimbabwe andimzivi ari kufuti kuLondon Vane timu hobotsi. vakawanda vari kuwanda Vamwe vacho havachatombowasi, vane timu hobotsi dziri kuwanda kasenza navo vazhinji Ana vandakasenza navo Muronda, vakabva vangoenda patakapuwa muronda akazofa Texas. patakapuwa mari yepakeji iyeyi vamwe vakabva vainvest vabva vaenda kuona isusu mbatasera tichivaka kuno kumarzero takava kudzimba kumamishow ukabwiskaika ne8 asbestos maasbestos ma12 foot kane 2 rooms ndoyo mari woyo yandakasenzesa oyo saka ndikuda kuisa matiles manje aya anotengeswa ari 4 momba aya ndakatenga ndine 6 handinawo netusimende twacho 6 bags nerimwe zitail rimwe zombe rinenge table mind iroro rakapenga rekuda kuti tinamire abaitapo mudaro saka inogona kudzokera muchadzokerera kuti ndione